All right. Right, maiziwa aiwa tiri kuizwa pakashata mukoma Jose pakashata ndiri kuona kutoti makatotsamwa ende makagumbuka aikona kutaura hazvifani kutombogumira ipapo kutowedzera zvibhagira ngi right chimbotorai mukana mukoma Jose wekukwazisa vateereri. Regai ndikukwazisei muri yeZimbabwe kune vari kunze mativi mana ose ayo nyika kana kuti pasi rose. Tinoti kwaziwai makafara ari pano ndiye mushandiri washe wamunoziva Joseph Tivafire. Tichingokukwazisai ndina DJT1 ndizvozvo. Tinotenda nokusanganiswa munhu wamwe. Tinotenda mukoma Jose aiwa tinotenda chokwadi. Right mukoma Jose tiri kufamba tirimo munyaya yezvemumanzi kubva muchitanga kurova kubva kana kuti kubva muchitanga kupinda mune zvemumanzi tiri kuona kuti geya racho makaritsika enda musi kusimudza gumbo. Ichokwadi. Right damba refu redu ratatakura nhasi iri ratiri kuridza iri rare chingani iri? Tatifambe zvebaba ipi. Aya neiri 11 rare 11. Yeah. Ichokwadi. Right. Saka muri kufamba iri ndo rakanzi chi damba refu iri? Iri ndo rakanzi takachengetwa. Kusvika pa 11 ipapa takachengetwa. Rakatakura mitakunanzvo yakaita sei mukoma Jose? Rakatakura masongo mangani? Takazama. Ndiri kuona kuti ukati uisei vanhu oti ndoda yakati saka ndiri kuona kuti aiwa rakatakura takaisa about 11 songs ipapa ese ndiri kuona kuti vanhu vari kuagamuchira zvakanyanya mukoma T1. Alright. Ichokwadi. Aiwa tinotenda mukoma Jose nekuramba muchipa vanhu mitakunanzva kudya kwemeso nenzeve muromo uchingonanzvira zvawo. Aiwa unonanzvira. Pamakariburitsa damba refu redu rakabuda rini? Tida kuti muri yeZimbabwe wanyatse kuziva kuti album redu rako kana kuti riri kuuya. Makariburitsa rini album iri? Album rakabuda. Ndofunga rakabuda ngatingoti muna June imomo. Alright. Ndopa rakabuda nokuti ndopa takanga tine birthday zvekare. Tikati regai tingoti Mwari vatichengeta saka takati zvekare takachengetwa tiwedzerwe mamwe makore. Alright. Aiwa tinotenda mukoma Jose. Right makatarisawo imimi kubva pamakatanga mukoma Jose kusvika izvozvi muchizoisa album iri kuvanhu muri kuona grafu redu riri kufamba sei? Riri kukwira here kana kuti riri kudzikira? Aiwa grafu sokutaura kune kuchiita vanhu ina handichaziona asi vanhu kutaura kwavari kuita vari kutaura kuti aiwa zviri kuwedzera saka ndiri kuramba ndichingova neshungu kuti aiwa kana vanhu vachigamuchira bedzi toziva kuti rwendo tichinaro. Ndizvozvo nokuti tinopa vanhu hatizvipisu pachezvo. Ichokwadi. Saka kumavhidhiyo kwakamira sei? muri kungogadzira maaudio kumavhidhiyo kwakamira sei? Kumavhidhiyo tafamba vanika paalbum takachengetwa ndafunga kutaura kuno kwatiri kuita pasati paane mwedzi ipapapa album redu rane 5 masongs atopera mavideos yechi6 tiri kutoigadzira iwo mwedzi unowu. Saka rinofanirwa kutopera rese mavideos. Aiwa nekuti waratidza grafu kuti riri kukwira. Saka vanhu mukoma Jose wamwari because mazuva ano tikada kunyatsozvitarisa tiri kushanda nesocial media. Handiti hatisina nguva yekufamba tichiti tiri kutengesa maCD tiri kudi takabvawo ikoko. Saka vanhu mavhidhiyo enyu vanamaona kupi? Ndo patiri kuda kuti tinyatsizive kuti masongo acho nemavhidhiyo acho izvozvi wamwe watorinzwa panapa handitika wakutoita dakadaki kuti saka album iri ndoriwana kupi? Ndichasenderwa here? Ndichadii? Wanoita sei kuti ndinongorinoita sei kuti maplatforms ese anofunga kunzi anowanikwa mufananidzo takangofananidza ikoko kusanganisira Facebook, YouTube wanotsvaga wachiti vidmate zvese kungoti Tivafire Music. Aiwa tinotenda mukoma Jose. Ko tiri kunzwa voice ramama riri kubuda apo. Tiri kutonzwa kutoti wakatotsamwa kama. Vane shungu. Vane hasha. Asi muchatodarikwa kana wamai muri kudi kumbowapo mukana wekuti wambopindawo mustudio wagadzirirawo damba refu? Ya mai havatenderi kudarika ipapo manje. Hazvitenderwi. Hausi udzvanyirirero. Zvandakaita manje 2024 unoyu vari kutorekodha album ravo. Alright. Riri kutouya
Saka ndakati chirega ndisanopusha rangu kuitira kuti rawo vakauya rinogona kungopinda nemafavors nekuti ndiri kuona vanhu vazhinji vanenge varingoti dai mambo dai. Saka ndiri kuona kuti mai vanogona kutora futi mafans angu. Alright. Amai tiri kuvagadzirira album ravo. Riri murwendo kuuya manje ndofunga ndichagenda kutokuudzai kana kuti vachange vakukuudzai zita realbum ramai tivafire raakutosvika zvaro. Aiwa. Saka tiri tamboti timboaspesa mbichana nokuti hazvizoi zvinozoshaya order. Tikati baba vari kubva kungoburitsawo mai vobva vaburitsa zvakuita as if tapa competition. But tinongopawo kamukana kekuti mbosanoteerera izvi. Nzeve padzinenge dzakuitawo kunge dzajaira izvi tokuisira zvimwe zvinhu. Aiwa, ipapo pakarongeka. Aiwa, tinotenda mukoma Jose. Munoziva mukoma Jose, vamwe vanhu vanoteerera music yenyu. Vamwe zvichida vanogona kufungidzira kuti pamwe mukoma Jose dauti mupa patsano remega ipapo handitika kuti mukoma Jose maimbire avanoita nziyo dzechitendero ko iwo mutendere vanoenda kukereke ere mukoma Jose kana kuti kungoimba hawo wachitendeusa vanhu kana kuti kunze wachiwaya mabvunza mubvunzo wakanaka. Vaiziva achinzi Joseph Tivafire pari zvino kunzi Pastor Joseph Tivafire kwete bishop ka. Aiwa ndiri mufundisi. Alright. Anofundisawo through music even kumaridzo kwacho anenge achiparidza nokuti zvatinoimba ndo zvatinenge tichidini futi tichiparidza. Ndizvozvo. Tinopinda chechi inonzi St. John Apostolic Church of the Whole World. Ndofunga vazhinji ndo yavanoziva inopinda Mambo Duterere. Mambo Duterere pavanenge vakapfeka havo Gemens isu hedu tinongoimba even tine masutsu. Hazvina kana dambudziko nokuti Duterere is my ambassador of the church. Saka ndo chechi atinonamata St. John Apostolic Church of the Whole World. Aiwa, tinotenda. Aiwa, matibudira pachena. Takunyatsokuziva kuti aiwa tina pastor. Tine mufundisi. Ndizvozvo. Tinotenda mukoma Jose. So tisati tabva panapa mungawe here muine mashoko amuroda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva nekuti kutaura kwatiri kuita tawaudza mhuri yeZimbabwe kuti no takaburitsa damba refu idzva rakanzi iro takachengetwa ndo rapo. Vanorida vanomhanya paFacebook rapo wakangoti J Tivafire rinobva rabuda. So pamwe vanoda kukubatai mukoma Jose, namba dzenyu munoda here kuwapa? Namba hatinganyimi vanhu kana kuti ndo kuti tinzi isu vaimbi ndo vanhu vacho. Vanoda kutibata namba dzedu +263 775 265 032. Ndo namba dzedu idzodzo. 0775 265 032. Ndo patinowanikwa ipapo nokuti kuvapo kwevateereri kana vatsigiri ndo kunzi muimbi. Ukaona usina vatsigiri hausi muimbi. Aichokwadi. Kana isuso washamarari futi tikashaya watsigiri manje mutori wesika especially kwatiri nokuti ndimunototiendesa kuvanhu maona. Saka tofanira kunge titori nevanhu watsigiri wakatonyanya. Muri mashefu. Ndinotenda mukoma Jose. Vanodawo mafeaturing wakasununguka kukubatai? Hatina kana dambudziko. Handitika. Hatina dambudziko, ndo rwendo rwacho, ndo music yacho. Tinotenda. Ndo ministry yacho iyoyi. Right, mhuri yeZimbabwe tinopambiri nekutenda nekudengezera kwemenge makaita. Tiri pano pa T1 station tinawo mukoma Joseph Tivafire mushandiri washe. Tenge tiri kumboitwa hurukuro wachitiudza kuti aiwaka musawarairwe takagadzira chingungu ntengu kudya kwemeso nenzeve muromo chingonanzvira. Saka zvamunoita imimi kuti munge muchiwana music yedu kungomhanya pa YouTube, zvisiri zvedikita, zvisiri zvemutsimba, nyore kunge kufona mufunge movha mangondoti J Tivafire. Mukangoti J Tivafire makutoona music makuona mavideo ipapo. Thank you so much. Ndinonzi DJ T1 chisarai makateerera kambo aka.